chiunhu chinonzi zano chakaora nezuro, nekuti kutosvika nhasi chiripo chichitonga imhaka yekuti chakasosera. Pane masanzu eminzwa akatenderedza, of which ichasvika nguva yekuti unombotanga uchateerera kurwadza, unozosvika manje kurwadza kuya kuya kwanzwirira munyama zvekuti hauchakunzwa. Ipapo ndopaunoona wakukwanisa kuchallenja manje, wakutochallenja zvekuti vanhu vanoshaya kuziva kuti zvindi zvako uri kuzvitora kupi. But chokwadi ndechekuti watonyatsonzwisisa iwewe kuti kusi kufa ndekupi, kusi kufa ndekupi, nekuti kuinda kunze kwenyika kwacho kuri kutotarisa kuti iwe unoziva aniko angakubetserawo kuti usumuke neikonomi yemunyika medu imomo, angakubetserawo kuti usimuke ubudemo ndiani. Ndiri kuda hangu kuresponda pamukoma vanga vachiadvhaisa Mnangagwa ava kuti ndiri kumuadvhaisa kuti abatsire aone kuti adhila naChivhayo, vatore mari yavaka kuti zvinhu zvinake. Ndiri kushaya kuziva kuti asi kuti pano pane vamwe vanhu vezanu PF vanotenda kusamuwane ari mukati mehurumende yezanu. Wakumana vanhu vari muzanu, nyangwe iri hama yako unofanira kutongoziva kuti imbavha. Chaunongofanira kungoziva ndechekuti iwewe wacho kana uri kutodyawo mari, uri kudya mari yembavha and hautodi kuti pataurwe anything against anyone in ZANU PF. But chokwadi chiripo ndechekuti hapana munhu ari right muzanu anogona kuadvaiswa zvakanaka zvekuita agozviita for benefit yechii manje. Ana achibenefita chii? Because naiye imbavha yekutanga. Uri kuti Chivhayo akabikwa nani iwe? Akabikwa nani? Sei panguva yaMugabe takati tisingadzwi nezvake? Akamubika ndiani? Ndiani akabika Chivhayo? Ndiani ari kudya naChivhayo? For your own information, United States yaunotaura nezvayo, Trump uyu anotori nevanomuvenga vamwe maZimbabweans arimo munyika imomo. Pane vanotomuvenga vari kufunga kuti anokanganisa zvavanoda ivo, zvavanga vachidya nazvo, nekuti vamwe vacho vanga vachitobira vamwe vanhu futi vari muZimbabwe muno, vanga vachitovabira nenhema idzodzo dzekungotaura kuti tiri kuAmerica tiri kuita this and that. Mbavha dzekuno futi dzakatiza dzikaenda kuAmerica. But Trump akuunza mapolicies ake are for the interest of the Americans and for the goodness of his country. Hazvinakidze munhu anoba izvozvo. Chese chaari kuita ukatarisa inonzi non-governmental organization yacho iri kuvharwa iyoyeyo, yanga ichifanira kuti every developed country mari yaifanira kuiswamo yanga iri 50-50 state of affairs. But waizongona kana ukatarisa speech yake unoona kuti dambudziko riripo even pamasapoti ana Ukraine, ehondo dzeUkraine, nyika dzekubatana idzi dzeEurope dzachifanira kunge dzakabatana pamwe chete dzichiburitsa mari inoenzana pakubatsira Ukraine. Asi surprisingly America chete ndiyo inenge ichiisa mari iri pamusoro. Muhuu macho America ndiyo inenge iri mari iri pamusoro. Saka iyo chitsvaga kuti okay, tiri kubenefita chii isusu pane zvatiri kuita, nekuti vanhu vacho vatiri kubetsera vacho still ivo vacho vari kutonota. Dambudziko harizimborire kuti nderekuti vanhu vacho muri kubetsera madzimamba acho ari kunota, ari kuonekwa aine billions and billions of funds richer than even the president wemunyika iri kubatsira, iri kudonata more than any other country. Saka at the end of the day zvinobenefita chii kwavari kuti vanobatsira
vanhu mari pairi kufanira kunge ichiinda kuti ibatsire nyika iri kunobatsira vanhu tu. Mapiritsi apiwa for free kuti abetsere vanhu, ivo vari kutengesa. Hamusati mazvione. Unonzi hakuna mapiritsi, ari kushota. Ari kushota. Asi kana ukaenda nemari unoawana. Izvozvo vanenge vachizviona nekuzvinzwa. Dambudziko rinongoripo nderekuti kana nyuzi dzichibuda, kana bato rakagara zvakaita ZANU-PF payakagara pachigaro paya, vainoisa mudhuze kuti vaburitse nhau ndivo futi vana ZBC vanenge vachibva vanzi Your Highness, Your Highness. Unyatsoona kuti munhu ari kunzi Your Highness uyu hatombodhiserve kana kunzi Your Highness. Hapasiripo pazviri kutombodiwa kuti Your Highness munhu ane uori hwakadai so. But dambudziko irori rekuti tino idolize vanhu, kunamata munhu so nekuda kweposition yake, yetu usingazivi kuti the same person ndiye akupinza pasituation yauri nhasi iyoyo. Moskoro kutoti Mnangagwa tinokuadvisa, imi Mnangagwa haade advice, uye yanda kurohwa chibhakera chaicho abvepo. Ukaona abva iye nevese vanga vachidya naye munoona zvinongoita automatic. But kana mukafunga kuti munobvisa chivhayo, ende zvinezvi kana akatonzwa ndomataurira muri kuita yaka, chokwadi chivhayo anogona kumubvisa. Chivhayo odya kwaakanyarara kwa musingamuoni. Achingoita zvavanga vachingoita izvozvo. Vachingoidya mari yehurumende. But orambidzwa kuomoka zvanga achiita, because dambudziko raita pana chivhayo ndeye kuomoka, bla too much. Ndo zvakungoita muite sekunge munomumaka. But aiwa, zvese zvaari kutoita idirective muchindauya hapana chamunombosorotaura nezvake. Ivo vagere pachigaro chokutonga ivava. Ndo vari kuzviita boss pakambani yavo. Hakuna vanohukura, vari kuona sekunge vakagadzira kambani yavo, vakasika kambani yavo. Havasi kurhana Zimbabwe senyika ine vanhu vanepfungwa, vari kurhana nyika yeZimbabwe sekambani yavo. That's why he is the boss. Saka kana boss vataura vakati mukadzi uya anouya, rara apa orara, kana usingadi you are fired. Ndiye munhu wamuri kuti munoadvisa iye makanganwa vangana vangani vaakamitisa akasiya pamukondazi vangani. Vangani munoti kana vasingabude pachena vachitaura handiti kutotya kuurayiwa. Kutotya kuurayiwa, but mukaona aita zvivindi aakunze kwenyika. Kana aakunze kwenyika ndopaakukwanisa kutaura. Vangani vakubuda pachena so far, but vari kunze kwenyika, and they make sure kuti kuZimbabwe havaindi. Ko varimo vari kungogerwa nanhasi vachingosiya vazorwa vangani. Ndiye munhu wamunofungidzira kuti mungaadvisa iye ane hanya nevanhu iye. Ndo type ine hanya nevanhu here. Imi nyaya itongoripo, munhu uyu ngaabve zvake. Akabva iye nezvinamira zvake zvinongobvawo. But kana mukada kubvisa chinamira, vana chivhayo zvinamira izvi, munochibvisa sei chinamira chakanamira pahembe yemunhu ari gere pachigaro? Amuone kuti haibude, metsi yacho haibude. Ende munhu uye atori Satani chaiye akagara pachigaro, ndiye wamunoti Mnangagwa iye. Ende mukangoona vakabva mukafunga kuti imimi Chiwenga who's gonna be number one, he is the next devil too. As long as chinhu ichi chinonzi ZANU chiricho chiri kutonga, ukaona vanhu vanokunga chibhakera vachiti takarwa hondo century ino iyi, after how many centuries tarwa hondo yacho tikakunda, chadevelopewa chii? Migwagwa yataiziva takamukurira muHarare kamu. It was Sunshine City.
chii chaitwa so far chekuti munonyatsotarisa mugoyemura? Chaitwa chii? Chii chamunoyemura? Katolgate chaiko kanonyadzisa zvokuti munoshaya kunzwisisa kuti dziri pfungwa dzemunhu anodhonza here? Ndoyamunoti development here iyo? Saka chii chaitwa so far chekuti mungatoti baba vaMunangagwa toda kukuadvhaisai? Munoadvhaisa chii nhasi chamunofunga kuti achateerera munhu? Aiwa, handisi kukushorai zvangu, ndiri kutoreva kuti mukufungwa dzenyu dzakanaka chose muri kuzviona kuti nyika iyi yakaora iyi haichaitiba, ende Munangagwa aodza nyika, asi haasiriyo kuadvhaisa bao. Haasi kutomboda advice pamunhu uyu. Ndo zvaari kuita ari kuzviziva. Muri kuti ari kuita asingazive here munhu? Ari kutoita achiziva, and is doing it on purpose. Hakuna munhu anorana kambani inobhuroka agoramba akatarisa asingachinji mapolicies. Hakuna. But uyu vaipedza nyika yacho, and vari kuda kutoipedza havasati vapedza. Vari kuda kuipedza zvekudaro. Because ukatarisa goridhe rinomainiwa muya pazuva chaipo chaipo, dai vaida development nyika yedu iyi ingadai iri. Ende zvese zvokuti munoteerera news dzekuti America ndo yazovhiringa this ndo yazovhiringa that, ndo propaganda news dzacho kaidzi dzinongori dzizere nemarhetoric speeches. Hapana kana chokwadi chiripo paya, hapana. Vanhu vari kungomora zvavo mari vachidya mudiro wavo, nyika ichisafa. And vanoziva kuti tikablema varungu munobva mazvitenda. Vanoda kutoti munhu angosumudza muromo kublema murungu mobva marova muromo wacho iwoyo. Unoblema murungu aita sei? Kwake kunyika murungu ari kudhivhelopa one, ari kudhivhelopa kwake one. Ambouya menyu macho here kuti raita akugara muno, ani makavatandanisa varungu vakabva. Izvino maindividuals arimo vari kuzviitira zvinhu zvavo vakanyarara. Kana akarwadziwa anochema kuhama dzake dziri mhiri dzomubetsera, life goes on. Makambovanzwa varungu vachitoitoya vachipinda mustreet vachitaura? Vane hama dzavo, vanotaura kuhama dzavo. Isu ndisu tine dambudziko because hatigoni kuchengetana pachezvedu. Ipo pachedu chaipo hatikwanise kuchengetana. Saka kokuzoti tatonga tiri isu vacho. Muri kana munhu achigona kusununguka izvi utongi hwedu chaiho chaiho, dai nyika dzana America dzana Europe dzaive nevaroi sevekwedu ava vanotonyatso admita kuti unzi wakadya vangano, utaura ndakadya 4, yet the person moves scot free. Dai dzaive nyika dzino mutemo wakatoamendwa kudhara, vakatoona kuti izvi hazvisiba izvi. Kana achiroya vanhu ari muspirit, anotongowo nevemumweya imomo, opinda jeri rake, abviswa mweya wacho wetinayo, because munhu hapana munhu anongoita mahara, anonozvitorera mweya wacho. Abviswa mweya wacho wetinayo, obva aripinda jeri. Next time vanodzidzisa vanhu kuti aiyo iyi field haisi yekujoinai. Hazvitambwe here zviguru imomo? Zviguru zvinotambwa. Kutamba zviguru handiti kupractice uroyi. Kana mangwana akudya nyama yevanhu osiyiwa hake scot free, but vachinjwa. Ndo zvirimo vatongi vedu zvigure. Vanodya nyama yevanhu, havasi vanhu vekuti munoadvhaisa ba. Ava vanoda kungobviswa. Mutarisa nguva yana Samuel, nguva yana Saul, muroyi aiurayiwa, n'anga yaiurayiwa. Why? Because zvaiva zvimwe chete. But isusu tinotobikira bira, ndo vagere pachigaro apa. Mishonga yega yega iyi. That's why muchingoguma musisaziye kuti toblema one. Mishonga yega yega igere pachigaro yevaroyi vanodya nyama yevanhu. Zvinorwadza.